Batazan. Batazan. Masquera. Onde Batazan? Entendi. Batazan, algo. Vá. Masquera sim. Tá suera, masquera. Masquera. Ndakaita kuona Batazan, pane zvonachida kugadzirwa kumba uku bati. Hamna. No. Hamna kugadzirwa. Pane stove yangu experience gastove yangu ndoda kuti ingofuridzwa. Kana vasipo it's okay. Ndinozombovaudza kuti ndinozombovaona. Alright. Sacanagem. Primeiro. Batazan. Name zvamunotondibvundutsa name. Como não funduquei? Muri pamuso wangu. Ndikutokutarisa zvangu pamawindo aya makapasira kuti nari niko naye asikana. Muna pota umusvikira mawindo. Vazouya here Batazan. Zvinhu zvekutsvaga paBatazan. Mane kamupfekero kamakaita nhasaka. Kamupfekero kangu. Aiwa, zvichiri zvekutsvaga aiwa kasatorambiswa kupfeka zvandoda here. Pane baba pangu ndikada kuuya panapa ndakapfeka batrider ndini. Ndinorambidzwa pane baba pangu. Nendisiye zvangu. Munoklina mawindo aya. Kwakuri kuita ndotadza here kupfeka masleeveless angu. Zvina munyari. Zvina munyari. Asimunyari papa ndiani. Muklina mawindo aya. Ndichabvumidza. Tanga chikona ichimboitai. Gaya paimi. Ndopfeka zvandoda pano baba pangu. Ndonyanyowaledirei kuBatazan wache kuti mungatofunga kuti ndine zvandoda kuita. Ati munoda ndiani. Ndini muri kuti zvoni ndavapfekera hembe. Aiwa mama zvina mhosva. Zvina mhosva. Munoklina mawindo aya nekutsvaira apo. Vakadzi vakafirwa. Ndozvonyanya wewe.